nazvo kusvikira kune mukomana wokupedzisira anoshuvira kuti basa irori ravakatanga baba rienderere kumberi. Ndoteerazve kuremekedza nekutenda basa rakabatwa namai. Vakabata basa guru, ima hamungambozivisana baba. Asi isusu ana mai taipopota tichifamba nawo tinoziva kuti vakabata basa guru chaizvo. Saka tinoda kuritenda basa iroro. Totenda futi ana mai vari kukurudzira basa iroro kusvikirazve kune musikana wokupedzisira ari kuita kuti basa rakatangwa rirambe richienderera mberi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndauya takamirira kueducation, asi ndaona kuti chirongwa chiri pano chakanangana neagriculture. Ndine zvangu zvandanga ndazonyora ndichizoti ndiri wekueducation, asi handisi kuda kuzvitaura pari zvino. Ndoda kungotaura zvakanangana neagriculture, kuti kueducation nesusuwo tinosapotazve kuagriculture. Ndinofunga takambochema kuti dai taona ticha weagriculture kuti pachikoro pedu pagone kuenderera mberi nezveagriculture, asi hazvisati zvakwanisika nekuti pachino twakawanda tunenge tochimera tunenge tochibaya tinotadzisa kuti basa irori ramuri kutsigira nokuti ndimi muri kuritsigira. Kuti kuwe nechikoro chinonzi Japa, kuwe nechikoro chinonzi Norton, kana chikoro chinonzi Vhungo, chikoro chinonzi Nharira, pamusana pekuti imimi muripo. Saka ndoda kutotanga kukutendai zvakanyanya nekuti dai manga musikatsigiri pfungwa idzodzo kuti paite zvikoro, dai pasina chiripo. Hakuna munhu wane akamboita kuti chikoro chifambe, asi kuti maitsigira. Vechidiki vanozi vaitsigira vari kumabhekani, saka makatsigira muri kumabhekani. Haleluya, haleluya, haleluya. Techida kutsigira chikoro isusu agriculture, gore rakapera takaita dambudziko rekuti chikoro chedu chakati kurei, asi yadhi haisati yagone kushandiswa zvakanyanya. Tine padiki patakaisa mastructure aya, mabuilding aya zvese, kumwe kwese uko kwakasara kwakadaro. Ndokubva kwaita kuti vanhu vekumaraini vauya wabata pake mongoziya ndo zvatakajaira. Wabata pake apa ndo pangu mugano uya wanga uchataurwa, uyu uri kugumana papa, uri kugumana papa. Hepano pakukohwa wazotsika mangu mbudzi yako yadarika nepangu, zvazvibhakera, hazvina murume, hazvina mukadzi, ifaiti chete. Saka isusu takati gore rino hatisi kuda zvakadaro. Tiri kukumbira veagriculture kuti vauye varime vari ivo. Nzvimbo yedu yese iri kuzvirwirwa nevanhu. Kana yarimwa neveagriculture, tinoona kuti chikoro tinobenefita. Nemhaka yekuti muya munofambwa nevanhu munogona kusafambwa. Muya mekuti vanhu vanga vachirwirana hapasisina chekurwira nekuti varidzi vatora zvinhu zvavo. Ivo seagriculture vanobenefita, sechikoro chinobenefita. Saka kufambidzana pamwe chete kuti ndima yacho igone kuenderera mberi. Tiri kuziva kuti tichine zvakawanda zvatinoda kuita sechikoro, tine zvakawanda zvatinoda kuita seagriculture, asi tikafambisana techiita tsike nditsikewo, ndinoona techikunda, ndinoona techibudirira, ndinoona zvechifamba zvakanaka. Nekuti iko zvinozvi takatoenda last week netimu yekuagriculture, coordinator anga aripo, treasurer anga aripo, kuti apote echizoona kuti pangada mari yakaita seya. Tikaona kuti pane 2 hectares dzinogona kunyatsokurimwa neveagriculture. Vakati ivo tiri kuda kumbonoisa musoro pamwe chete kuti toita horticulture here, kana kuti toita zvekuzoisa chibage, kana kuti toita zvipi. Takatoonesana twakawanda netumwe twakataiziva kuti zvine nyaya izvi, asi takutoona fanika kuti inyore Zimbabwe furniture. Haleluya, haleluya, haleluya. Vamwe havazvizivisi, takakura tichiziva kuti nyore iZimbabwe furniture. Saka ndo yatinoramba techitaura kuti nyore Zimbabwe furniture yakutoitika kuMutumwa St. John, ichaitika kuJapa, ichaitika. Izvozvi ndina PL akamirira vatiri kutoronga kuti kwane vana varipo. Saka tinongotenda kuti zvese izvozvo zvichabudirira kana tabatana pamwe chete.
nekuti chara chimwe hachitswanyi inda. Handizivi kuti ndopinda here mangu mudepartment kana kuti ndongogumira hangu ipapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiri kubvunza kuna coordinator, mambotaura nguva yenguva, toti here topinda here. 5 minutes. 5 minutes. Tinotenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Kundima yedu ku education, ndofunga teaching and learning iri kuenderera mberi. Kunyange hedu tichine makomo nemakomo ezvinhu zvinofanira kuti zviitwe, asi ndinoda kufara kuti takatanga chikoro chedu 3 years ago. Izvozvi gore rechitatu. Pagore rechitatu taane maform 4. Maform 4 takanokumbira kuna neighbor Chibwenzi Vimbai High School. Ndokwatakanorejesta vana vedu. Zvakanzi kuita ushamwari nevamwe kwakanaka, kudyidzana nevagarisani kwakanaka. Takabatsirwa patanga tichaomeserwa kuti honai St. John kachechi kemapostori kaida kuita zvechikoro vana vatadza kunyora, asi nekuti takagara zvakanaka nevamwe takataurirana tikachajana mare, vana vedu vari kuzonyorera ukoko. Haleluya. Kunze kwaizvozvo tichine zvimatambudziko zvakati wandei zvokuti mbavha dziri kufarira kuuya kutamba Krismasi muna January tiri pamunda pedu. Inyaya yatinoda kuti tizogadzirisa iyoyo, kuti shuwa fence taisa, mapoles aripo, madroppers aripo, maakuya kubirwa madroppers, voenda vonoita zvavanoda. Iko zvino tiri kutoti dai Mwari waipindira taigona kuisa wall. I know kuti zvinokwanisika chete. Wall yekudzivirira kuti hakuna anodongorera muzviri kuitika mwaMutumwa St. John. Hakuna anenge achiona, zvingava zvinoita fanika zvakarema, asi kana taisa musoro pamwe chete, ndiri kuona maPL akawanda pano zvokuti kana akanotaura newe kwawo uko munozonzwa kuti isusu tichaforoma zvidhina, isusu tichaisa simendi, isu tichaita zvakati, ndima yobva yofamba. Tiri kutarisira zvakare kuti nembavha idzodzo takabva kubirwa pambu yeboho, takanga tanyatso kuisa waya simbi, asi tiri kudhira nemunhu ane pfungwa dzakangodai nedzedu, kana kutoti pfuura. Mbavha dzinofunga kupfuure munhu mupenyu, saka vakaronga vakauya vakaba pambu, asi takati haiwa isusu hatipererwi. Vanoita zvemapambu vakabva vanotitorera akanokwereta kumhondoro iri kungoshanda Bijana. Tinoziva kuti with the time magesi achaiswa, taana magadhi anochengeta every day, zvese zvinobva zvaita ushoni. Tiri kutarisira zvakare kuti kunyange zvinhu zvechinetsa, munhu hauiti kuti handichaendereri mberi nokuti ndaita dambudziko rakati. Takanyoresa matine mazita hobo nehafu akanyorwa kujapa-japa evanhu vari kuda kuti chikoro chivhurwe nekuti mabuilding apo. Kune vana vekucrash, kune vana vari kuita grade 1, grade 2, grade 3. Saka tiri kuti izvozvo zvichatanga. Totaurirana tichada kuenda kucancel, tonoonana nemacounselors acho, toenda tonoonana neministry yeeducation, tinoonana necommunity, toumba chinhu chimwe chete kuti zvinhu zvedu zvifambe. Ndinotarisira kuti zvakawanda zvatinoda kuita hatingazvipedzi nhasi, asi tichazotodawo imwe meeting yakangomirira education chete kuti tione kuti no todini kusundaidza imba iyoyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndofunga nezvishoma izvozvi 5 minutes dzakwana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Tangando da kwasa baba yedu Dr. Bishop Nausiza. Tirande zvigaro zvawo kusvika pamukomana mudiki achibatambira pasi. Chechipiri ndoda kurangarira mai vedu nebasa ravakabata nguva yatakararama munamo. Vana mai vese vetsitse kusvika pana dhokari mudumbu. Kuzvizivisa nebva Dr. Bishop Mabhisi. Zvinoita muzvare murefu. Muchandiregerera. Apa ndane nzara ndati vanhu vange ndatonwa mapiritsi asi handamwa mapiritsi.
All right. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndoda kutora mukana uno kutenda Jehovha Mwari vaita kuti tisvike pano katinozwa nhasi ndozoda zvekukwazisa baba vakatanga nenosangana Dr. Bishop Mabhiza maprovincial leaders ndokukwazisai muripo pano mese maresident pastors ndokukwazisai vese kusvika mwana mudiki uchazovawo resident pastor mumba St John. Ndozoda zvekurangarira basa rakabatwa namai mai Mabhiza. Tinorangarira basa rakanaka chaizvo rakabata. Ndozokwazisawo vana mai varipo pano my national secretary nana mai vose varipo pano Madam Rayo of education Madam Rerwa zvare Murerwa ndokukwazisai mose vana mai vose tovakwazisa vauya mukati meino nzvimbo pameeting ino agriculture nchiti haleluya haleluya haleluya. So ini ndinonzwa kufara patakakokwa kumusangano uno musangano weagriculture because agriculture is very important muupenyu hwedu worldwide because sevanhu hatisi mhuka dzinorarama nechikafu chemusango tinofanirwa kuti tirime. So chekutanga ndechekuti izvoni agriculture yakakosha pakuti izvoni ndokwatinowana chikafu chedu chekudya ikoko. Inogona kunge iri agriculture yekurima chibage kana kuti chekuchengeta mhuka dzakaita semombe nehuku ndiko kwatinowana chikafu ichocho. Then toziva zvekare mukarangarira economy yedu yemuno muZimbabwe munomu it is based on agriculture and mining, but agriculture is the easiest one of all. Ndezvaya zvokuti izvoni kana zvakanzi munhu washaya kana zvokuita chaizvo chaizvo unogona kungorima chibage kana chikudyara chemudura chiya unotokohwa hausi munhu unozonzi unoita chi unoita nzara. So tikuti izvoni economy yedu iri based on agriculture. Then mukazotarisa zvakare research yakaitwa I think it should be World Bank yakaunti United Nations vakataura vakati izvoni the young billionaires dzemuAfrica are going to come from agriculture. Mabillionaires kwete edu muZimbabwe kungwavha aya totora mabillionaires chaivo chaivo vachazoinzwawo mari kwanzi they are going to come from agriculture. So kana wanga uri munhu on an individual basis anga achinetseka kuti okay zvinhu zvangu hazvinyatsofamba zvakanaka chimbotraya agriculture because like right now muno muZimbabwe there is plenty land. Unogona ngosina land nematitle deeds ine zita rako handizveri but land yekuti urime nhasi utange kurima mangwana chaiunoiwana imbotraya kumborima zveagriculture. I know mafarmers pane vamwe vandotoziva vaishanda muno muHarare mabasa epamusoro stereki. Some of them they are actually the top farmers here in Zimbabwe. Vatorima chibage chakawanda seri chekuti munhu anorima 1000 hectares ari echibage vachiita zvekurima. So there is nothing wrong yekuti tirime. So musangano unoifa wakashedzwa ndatongoona this is an opportunity of encouraging us mumwe nemumwe wedu panapa kuti kurima kwakangoita sei kwakangonaka. I can give you a testimony pandakamborima ndakatenga 2 pockets embeu emapotatoes last year kumasasau ndakanorima kuseri kwemba kaarea kakangoita sepa pakagara pana provincial leaders pane tende ino iyi. So those 2 pockets akatikostera about $34 US. Patakamakohwa 3-4 weeks ago takawana mapockets anosvika kuma40 about 40 pockets ndoatakawana ipapo. So kurunzi kumatengesa 40 mapockets iwayo at an average price $10 anga chiwanza $400. Saka mukaita maths dzacho unoona kuti okay out of $34 sakwanisa kuwana $400 imwe yese profit on just a small piece of land. Saka kuti izvoni there is nothing wrong with agriculture but chirongodiwa chete kuti tiite St John tofanira kuti tiite serious about it about nhau dzokurima kuti kana vauya panapa vaine zvavari kukumbira kuti tibatsirewo nazvo toisa pfungwa dziri pamwe chete toita serious nenyaya yekurima because there is nothing wrong with it. Ende kurima kwakatonaka it's also exciting. Ende kurima chibage ndo chinhu chakapusa manje pano pasi. Zvimwe zvese zvokunanga zviri complicated kurima vana cotton kuzoita chichichi but chibage ndo chinhu chakapusa chirongotora mbeu chero zvakanzi uri tsimbe iyaya inonotambira pamuganu wemunda unogona kutongodyara mbeu yako urega ngokusakura handizviri ukaitawo laki mvura yakangonaya handizviri unotokohwa mabhagidhi ako echibage anotoita se anotobuda ipapo chiti haleluya haleluya haleluya. So pamaita presentation yenyu Madam Finance agriculture the only concern ndanga chingori nayo chendu ndeyekuti izvoni hamuna kuti taurira kuti izvoni what is it that you are budgeting kuti budget renyu chii chamunoda kuti mumboita so that tiwane support
from the provincial leaders, tiwane support from the church and from everyone else. Okay, what is your budget? Chicha muda ma hectares mangani? Muda, is it 2,000 hectares? Is it 5 hectares? Muda uzogora urima here. I think mukangoti pawo information here vis-a-vis nema inputs amakatenga kudhara. Then toziva kuti okay, target yedu yerubatsiro rwamuri kuda iri kusvika panapa. Then tochiwana pokuita sei? Tochiwana pekutangira zvakare. Then my other concern ndanga ndichikori nayo kuagriculture ndeyekuti mune $114,000 yaminayo muaccount. So nemakwirira kuita maprice zvino. I think the last time price yamakatenga nayo mbeu sorry fertilizer 3 weeks ago neprice iri komangwana musi wemanje tinogona zvakati siyanei. Apo makachengeta chi mari iyoyo. Saka unzwisa pane zvamuri kuita here so that you preserve the value of that money. Isingazonyanyoluza value sele tichizomesera church, tichizomesera provincial leaders kuti tibatsirewo nemari. Saka mukangogadzirisa ipapo so that hatinyanyochengeti mari yakawanda sele yemaRTGs in our bank account. Kana ichikwanisa kutenga ma-inputs, kana ichikwanisa kutenga top dressing, fertilizer ndizviri, ngaibva yatongotengwa yatochengera rather than kuti chi tomirira kuti mari iyoyo yozoshanda muna January kana chibage chati kurei. Then back to our office FDP. FDP, as you know, it is a new office. Takatanga kushanda this year. So we've done a few things. Takakwanisa kuwana office yedu pa number 23 Stelu Avenue. And that office, office yedu isusu kana ya ima FDP members. I office yenyu. And we always expect and tinonzwa kufara chaifu takanzwa kuti power ya provincial leader kubva kumasvingo vatishanyira kuoffice kwedu tinongonzwa kungofara so but you find kuti rimwe zuva obvious havazongoya vasina chavakabata handizviri vanotouya vaine something wokuti votambuya ne$10 kana $20. Saka you find kuti rimwe zuva tinotoswera maona titoshaya kuti okay iyo yatoti office yedu FDP koma pastors havasi kutomboya, treasurer havasi kutomboya. Tombotarisa kubank toti zvoni zvimwe vanzwa usimbe hwekuya paoffice vaenda kubank kwacho havana kuuya. Nawe yandotaura ndeyekuti mari ishoma yatiri kutumirwa. Chita haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ishoma mari. Saka chero muri kwamunorarama muri handizviri. Mukanzwa makufonirwa natezvara vakuti zvoni mukwasha mazuva maita sei marova hamusi kutumira mari. Handizviri. But mukatumira mari nzati aiwa mukwasha undogara ndakaita sei ndakaonana naye. Saka kuuya kwenyu kuri kuita chii? Kuri kuita kushoma. Mari yamuri kutumira ishoma. We've got the office iripo, the structure is there. We've got our computer, we've got a printer, we've got a system. Sister Tari is always there from 8 up to 5 o'clock, Monday to Friday. Asi nawe mari inenge ishoma. Even takati and time no deposit kubank handizviri ishoma. So you find kuti an assembly kana kuti even province inobhadhara around $63 mwedzi wese. Saka tingazvibvunze kuti patiri panapa handizviri pane munhu akararama ne$63 here on an individual basis as the provincial leader kana resident pastor ne$63. But on a province yese so handizviri the whole month mari inenge yabhadharo is $63. Province yemasembly anosvika kana 30 kana 40. Assembly inotumira kana kuti 2,000 RTGs paiko cash. Handizviri saka kuti zvoni shuwa here ndiyo mari yatakawana. So as FDP tinongokurudzirai kuti zvoni mubhadhare mari dzenyu. Mari yamunobhadhara yenyu 10% imari yetithe. And munofanira kuti mukurudzire machurch members enyu kuti pa 10% of their income pasalary yake munhu ukaora $1,000 unofanira kuziva kuti 10% which is $100 inofanira kuenda kuchurch inoenda kuFDP. Haisi mari yokuti zvoni inoshandiswa kuFDP kwedu isusu. Imari yatinounganidza then toiendesa kwababa ndokwa inofanira kuti iende ndokwa inoshanda ikoko. Izvo hatitomboishandisa kana cent kana even cent pa 10% yetithe yo. Imari yokuti zvoni munofanira kuti muencourage ma-resident pastors, muencourage vana vechurch kuti vabhadhare matithe avo mari yechegumi. As you can see pano patanguya muri kungoona zvinhu zvai zvakangorongeka handizviri zvakangorongeka but iwe ingozvibvunza kuti okay ndine contribution yangu yandiri kuitawo here ipapo. But kana kuti izvoni ukahora 35,000 bond then wotumira kana kuti 500 bond kana kutumira mamwe madhora pane madhora mamwe atona anouyawo dhora rakabvaruka riya rinonge rakarwa hondo iwayo haashandi madhora iwayo yekuti iwo dhora rarambo kwa ndora kuti zvonda unobhadhara kuoffice 1 pasister Tari iri momba mari yacho handizviri but haiita sei haishande munouya nemari yakaita sei inenge yakanda kwete kuti yamarambiro naidhimatsa kuchikora ndindema kuti zvonichi handi ndinobhadhara kuchechi. What is that? So takachingokumbira mungoita sei mungovaencourage handizviri kuti voya nemari yavo ye10% yetithe iwewe mari yako yaunowana ndiwe unozviziva because isu takaita calculation udaisi kuti the whole province handizviri yabhadhara $63 then wodivhida nemaasembly acho
saka utozonyatsoona kuti nenhamba yevanhu vari paassembly kana vari muprovinsi iyoyo, it means every one of you in that assembly mari yaari kuwana, nditaura yematithe andizviri, it means mari yaari kuwana is less than $10. But ndiani ari kurarama ne$10? Ari kuti zvona ashwa inini chi ndikurarama ne$10? Hapana, handizviri. Saka ngatirege kuti tidye mari isiri yedu. Then over and above that, tinenge tichikumbirawo kuti izvoni mubhadhari mari yenyu yedevelopment, which is mukakolekta mari yedevelopment, mukakolekta $100, 30% of $100 inofanira kuuya kuofisi kwedu, provided that imimi imwe 70% yacho, imwe $70 munosara nayo, provided that mune pekuichengetera number 1 ende munoda kuishandisa mari yacho. Haisi mari yekuti zvoni because FDP yakati zvoni 70% ngaisare kuno kwandizviri, then mofamba nayo kwese kwamuri kuenda kuti aiwa ndine mari yechechi, hamuna bank account yochengetera mari yaichengetera umbaka handizviri. Mufanira muine bank account plus munofanira muine project yamuri kuita yekuti zvoni okay muri kuda kubhadhara mari kucancel, muri kuda kudi, but kana musina zvamuri kuita mari yacho ngaiuye zvaiese kunoku, then mozotanga kuchengeta. Kana maita sei maane pekuchengetera mari, maane zvokuita sei zvokuishandisa. Chiti haleluya, haleluya, haleluya. So the structure yeFDP yakamira yakadai sino. FDP inotangira kuassembly, haitangira kuoffice. So at assembly level mwana wechechi wese is a member of FDP. Then it was a assembly we are represented na resident pastor, they are not represented ipapo. But my concern now, or the challenge yatina ipapo ndeyekuti zvoni vatungamiri vamwe vatina no resident pastors and my reports, my progress reports are totumira every Friday. I think pane vari pa group re FDP and pastors, you can see it every Friday. Takaita make it a policy yekuti zvoni Sister Tari will post my progress reports emari yese yatinoita collected during that particular week. And the reason why tichikupai tiri kuti zvoni ipai vana vechechi vazive kuti assembly yenyu haina kubhadhara mari, but kana yakabhadhara mari there is nothing wrong, zita renyu rinenge riripo, and it is for audit purposes again, kuti kana imi muchiti zvoni makabhadhara $200 yenyu handizviri, kana musiri kuiona pa progress report ingonyorai pagrupu vaipa kuti baba Chwari and I'm missing $200 yandakabhadhara cash kuoffice kwenyu handizviri. Hatidi kuita zviya zvokuti munoti zvoni uya kuinbox handizviri. Ngatingodiscussei pagrupu kuti tine mari yedu iri missing. Hallelujah. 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 Mukapa Sister Tari $100 handizviri, vakasakupai receipt nyorai pagrupu ivavo ndaendesa $100 anapiwa receipt. Kwete kuti tiite zvokuinbox yedu zvokuti toita kwetu negotiate handizviri. Because tiri kuitira for issue yetransparent. That is the reason why we also send those reports. Kuti izvoni mungoona kuti mari dzenyu dzamakabhadhara last week, mari yenyu yese yamakabhadhara iri kuuya, so that every month, every week mareports edu anenge achiita sei, anenge achingoya kwauri. And then we also expect kuti as a resident pastor or a treasurer, kana muchinge mawana mareports aya tinokutumirai nje, tumirai vana vechechi, musamachengeti. But I've seen now my assemblies kuti izvoni havana sendera vakatumira kuFDP, vanofila kuti izvoni panapa takunyadziswa handizviri. Takatomudza mumwe achitaura hanzi manje apa zvinenge zvazvokusaizana izvi handizviri. Hapana saizi dzatiri kupanana handizviri. Tiri kuti izvoni kana musina kubhadhara munoita sei, hamuna kubhadhara, taurirai vana vechechi. Because dzimweni dzenguva ndedzokuti izvoni munogona kunge assembly isina mari, but paine umwe mwana wechechi anenge aine mari yokuti izvoni auye kuzobhadhara mari yake matithe handizviri. But hamutaure information iyoyo kuti izvoni iende kuassembly kuti munotaura kuti izvoni isusu as assembly yakati hatina kuita sei, hatina kubhadhara. Vataurire izvi. Takakutumira report, Sister Tari vakakutumira report handizviri. Forward ipapo. Kana muchiziva kuti foni inogara isina madata bundle handizviri, tipei imwe foni imwe mwana wechechi toisa ipapo pagroup ipapo, so that anotumira vamwe. Because financial information yechechi is public information. Haisi information yandochengeta ndega kana kwakura kure chechi handizviri. Mwana wokupedzisera wepachechi ari kuassembly iri kugokwe handizviri, kusiya muchembu, anofanira kuti azive kuti dhora rangu andakabvisa iri rapa here. Anofanira kuti azvizivi izvozvo. Haisi information yekuti izvoni tinofanira kuti tingoichengeta isusu. Chiti hallelujah. Hallelujah. Then at province level, FDP is represented by the provincial leaders. You are actually members of the FDP, full-time members of the FDP. Ndimototi miririra handizviri. Kana kwatinenge tsiko ndimofanira kutoenda kuti tinopicha kuti izvoni okay, ngatibvise mari yedu ye10% yechegumi, ngatibvise mari yedu yekuvaka handizviri. Kana musingavaka handizviri, kana iri $100 ngayo yese yakaita yakakwana. Then the other issue again, ndeyekuti izvoni paassembly handizviri. Kana mari yenyu yabhadharwa, kana mari yabhadharwa iri 100 rand kana 100 US, inofanira kusvika kwatiri yakaita sei, yakakwana. Hakuna mutungamiri anotenderwa kukonveta mari, okuti izvoni no baba inini ndiri kuno kure.
hakuna mutungamiri unotenderwa kukonvheta mari andizviri kuti baba inini kwandiri kuno handikwanisi kunditumire 20 US saka ndakutumira mari yacho iri paecocash handizviri kwanzi mumwe akatobvunza zvani saka rate yenyu ichii ndaraiwo isu haite zvimarate. So what we have done as FDP, we have opened a Nostro account with the ZB Bank. ZB Bank rine network. The bank, I think, rine network yakakura Zimbabwe inoyeza andizviri. Almost at district level, there is ZB Bank. Hakuna kusina ZB Bank. Vanenge vaine challenge yekuti zvona hakuna ZB Bank andizviri munoshandisa mukuru. Mukuru aripo wana ari kumuvha mari inomuvha kubva kupi. Chero mukaenda as far as nzvimbo yakaita sechiteke ugogo kwandizviri. Mukuru inenge iri kweko kwandizviri. Mungonosvika pamukuru penyu motumira mari tobva taita sei tobva taiwana. Kwete zvokuti anzi no kuno hakuna mukuru hakuna bank saka naachikumbira nditumire mari yo ecocash. So we've got a bank account ku ZB Bank. We also have a bank account at CAPS. Another option ndekutumira mari inechi nemukuru kana ari marands abhadharo kuri kubedbridge andizviri ngangotumira kaita sei akadaro tokupai account kuti ende modhibhotsa mari yenyu unodhibhotsa mari pana kwete kuti mochinja mari. I think I've actually realized kuti almost every Zimbabwe now andizviri is a financial analyst. Marets yoziva rates nongoziva ti munhu wese anenge achingori nayo rate musoro. Then the other issue again, pamunoenda kuma assemblies and vana vechurch pavanobhadhara mari munofanira kuvapa mareceipts. So nhasi sisa tarimaina mareceipts. Okay, so nhasi taita rombo rakanaka kuti maprovincial leaders muripo pano vanga vachinetseka neissue yemareceipts books kuti mareceipts books tomawana sei handizviri. Muchingobva pano sister tari mavaona handizviri. Sister tari shudo mareceipts book akati vanotokutengesa vanotori nawo pano ende pavanokutengesa receipt book racho handizviri vanotokupai receipt futi kuti tatenga chii kuti tatengesa receipt book. It's not like a private business nokuti hazvipirwe hazvipirwe mareceipts. So munotopirwa receipts. So now ndo chikumbiro chananga chingoda ichocho chokuti izvoni chi when you go there as provincial leaders you are part of FDP, you are going to preach word rokuti izvoni kune chinhu chinonzi chi kune portfolio inonzi FDP, and then FDP stands for Finance and Development Portfolio. It is just like another portfolio like agriculture, mining, what. But yeah, FDP, it represents finance and development. That is mari neruako. Do basaredi road. Kunkolekta mari neruako. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. So among my portfolios, we always encourage you kuti kana makuita finance zenyu andizviri munongoti involva kuti tingopindawo mazviri andizviri kuitira kuti mangwana kana makuzoti izvoni taomerwa panapa tiri kushanda tese andizviri munongoona kuti mari yacho iripo kana kuti chii kana kuti hapana. But mukashanda muri mega handizviri isusu pamunozotiudawo mari isinenge chingoti aiwa chii hatina. So I'm encouraging treasurer, madam treasurer veku agriculture you together na sister tari so that tinenge tichingoshanda tese kuti kana mine excess money like 114,000 yenyu handizviri pachinambo chokuti igare munogona kuti izvoni okay mari yenyu ngatimboshanda izvi handizviri pamunenge mozoida will give you value for your money zvinenge zvangonaka wezvo handizviri ita haleluya haleluya haleluya. Then tachizodaro manje FDP ndiri kukwira nestructure handizviri. So FDP at the office now we've got sister Tari, she's a full-time employee ndiye anoshandira kuoffice kwedu anoita administration dzese dzemari ndiye anoshanda ari uchi kuoffice panamba 23 Selu Avenue. And I would want to encourage you kuti munge muchisvika paoffice ipapo. And then Tari, she's an accountant, she graduated from the University of Zimbabwe, so munhu anotoziva basa rake rezvemari. And then per FDP we also have my portfolio members, but at the moment havapo izvi so havanakwanisa kuya. So we've got my portfolio members in the traditional setup meetings vanenge vachiti committee members handizviri kana board members. So we've got my portfolio members. And then of importance to mention tina baba zinumwe vari based in South Africa. He is the auditor, the audit general vari FDP. So basa ravo manje nderekuti bvunza mubvunzo wana when you make my payments. He's our auditor. So we have introduced a system, an online system, a computerized online system. Yekuti izvoni for those in South Africa kana kuti anenge ari kupi they are able to log into our system vachitoona matransactions edu. So hatina kana zvimwe zvatingaite nemari because tinenge takatariswa nani naauditor wedu vanenge vachitoona kuti mari yenyu yakadai. Like as I've said, kana muchifunga kuti pane mari yenyu isiri kufamba zvakanaka ndizviri kandai pagroup
kana tichiarrange kuenda pagurupu handizviri tangira kana kuna GS kuti ano GS pane $100 yangu yandakabvisa inini apa handisi kuiona apa handizviri because we are transparent because mukaona even at church level handizviri we encourage you to do that but mukazoona manje treasurer achidai so achigarira mapepa ndino mapepa aiwa ndangu handizviri most of there is a problem handizviri kuti mapepa echi anenge akavigwa kudai so handizviri zvinenge panenge pachitori neproblem chiti haleluya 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 ekuti mapepa echechi anenge akavigwa magemenzi handizviri kuti zvinhu mukada kumatsvaga kuita sei haumaone tinenge tine dambudziko saka tundizvo transparent is very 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 important even at church level kuti mukakolekta $100 handizviri taurirai vanhu kuti $100 etakolekta ine handizviri this is what we have paid nechi $100 yedu. Then tazobva ipapo now we have got my directors, we have got director Mugandani who is responsible for the projects. Pamuneta ma stands enyu, pamuneta ma drawings enyu, pane ma plans mamwe atori nawo handizviri. Ndo vanoita chi ndo vanofanira muchishanda nawo director Mugandani. Then kana mafambira ma papers e church, ma papers e stand handizviri. Council ya sign, you now have the lease agreement, you now have my title deeds. Amutsi ma provincial leaders kana resident pastors mufanira kuchengeta zvinhu izvo handizviri. Ma papers iwo anofanira kuuya ku office then unochengetwa nani na sister Tari. So that mangwana muka musipo handizviri. It will be very difficult for the church kuti inotanga kutsvaga zvinhu kuti no baba ndanga vachengeta mapapers edu chichi, but at least we've got an office ndinofanira kuchengeta mapapers echi na papers echurch, mapapers estand kuti ne property yakati ne property yakati ne property yakati. Then we also have a director of procurement, Baba Nandi is not here. Ndo vanenge vachiku encourage kuti pamunotenga zvinhu zvenyu tengai zvinhu of high quality. Kana mutenga cement yenyu tengai cement of high quality. If you are not sure pamunenge muchitenga zvinhu zvenyu pakuvaka handizviri, check with him. Vanokubatsirai. Chiti hallelujah. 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 Then inini ku FDP ndiripo sa chairman kungoti ngoisa zvinhu in order. But otherwise my members FDP ndimakagara panapa. Changungoisa order chete unoona kuti okay, izvi zvaenda negwara rakanaka here, izvi negwara rakanaka here. I think direct Apostle. And so thank you very much, provincial leaders, for coming. You want to answer something? Oh, okay. Questions? Okay, that's fine. Thank you. Sorry, convener. Yes, sir. You might disturb this meeting. I thought that maybe, because now you have introduced the meeting to the owners of province and church. It's now an open meeting, man. Wamsangano wavurika manje. Vasati vasumuka kuti vabvunze challenge vada kubvunza. Tange mataurira vari kunotizive kuti yanguva yekuti ezvezvi musangano waopen. Nokuti vamama makatisira apa vese apa kuti vataura. Vatisati gona kudzokera kuti kumba futi tisina kutaura kana tiri taudzwa zvauti chinhu chiri chedu. Saka chitirai kuti muchidini. Iye zvino it's now an open meeting asida kutanga na treasure vekwaagriculture. Vanoda kuvhunza ngirini hapana munhu anorambidzwa kuti abvunze contributor nekuvhunza munhu ada kuvhunza enda chipinduro. Kana munhu atadza kupindura tomubatsira kupindura etimatsorotsoro. Thank you, Chief Coordinator and Apandis. Before Director opened the meeting, Director, if you want to say a few words. Director kana kutaura tambowamisa kuti vambowani mapiritsi. Engari munhu akataura director vakagara pasi chef. Hanzi munogona henyu kutaura henyu makagara. One more by director. And you know those who have so confident question. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Zvekutanga noda kwazisa baba vetu Dr. Bishop Mabisa vane zvigaro zvavo kusvika pana mukomana mudiki achabata mbiya paassembly. Ndozorangarira mai vedu amai Mabisa mabasa avakabata kusvika pane mwana mudiki achaimbauzana paassembly. Zvizivisa ndoitwa mushare murerwa. Muchandiregerera kuti handisi kunyatsotaura noda kuti ndakaitwa maoperation 2 ematumbu nechibereko. Saka patime yandoda kuti ndisimudze inzwi ndinenge ndakutorwadziwa.
Chekutanga ndinoda kutaura nenhau yeagriculture. Agriculture yakasiyana nemamwe mabasa ese atinoita. Isu kwedu kana tiri kuagriculture tine slogan yatoita yekuti izvoni kurima inguva nemazvo. Iko zvinezvi kana angari semurimi anofanira kunge atoone fertilizer yake mumba, atoone mbeu yake ane mushonga wake zvese. Saka ndisati ndaenda mberi, chekutanga ndinoda kuti nditende baba weMash West, wana baba mugore. Ndokumbirawo musimuke tongoti Mash West tichindobata mhondoro. Patakatanga kutaura nyaya yemunda, handina kubvira ndakaenda pamba pana babawo. Ndakangoita zviro zvekungotaura pafoni kuti baba ndikumbirawo kuti gore rino tingori nemumaprovinsi medu vana baba vangati vaomberei maoni. Handina musi umwe chete wandakaupa kana fertilizer. Vakatsvaga fertilizer dzavo, mombe dzavo, madzimai avo mundonditenderawo kuna naamai. Amen. Tine deep sand kutrees. Pa114 yamanzi etohwenderi muaccount. Saka mne takakutaurana kuti tofanira kutenga mafertilizer tiendese kune vanhu vakagona kurima tisina kana kuvabatsira. Marondera takaipa mafertilizer, Nharira tikaipa mafertilizer, namanje hazvina kudzoka. Saka vana baba makaita henyu, dai mukaramba makadaro garai pasi. Tinonzi kurima vana baba, ndofunga vanogara kumusha munozviziva. Pana ana baba chihwehwete vandandasiya, handitovazivi, ndinovaziva pafoni nababa Simangwere. Ndinovaziva pafoni, hatina patakabhoonana. Vachita amai toda kurima kotoni kuno, asi vakazoita kuti kwakawanda mvura haina kuzokwanisa kuti zvirimwa zvedu zvibude. Handiti vana baba. Saka gore rino tati tingokumbira kuti vana baba kwamuri ikoko vakanga vakarima nevasina zvirimwa zvinorimwa ikoko. Iko zvinezvi mafunda atobhadhara kupfuura chibage. Ende mafunda haadhure kurima. Mafunda tinofunga toda 5 kg per hectare ne3 bags dzefertilizer kurima mafunde. Chero tanzi tashaya hedu mari yekurima chibage toda 7 bags per hectare, 25 kg per hectare, toda mushonga. Zvinogona kuchikurira hedu nemamiriro akaita zvino. But tati chingokumbira kuti tinzi St. John tizogona kuzikanwa nemwezi kana tizoenda mumaofisi tichindomira kuti vedu pamai matipawo munda apa. Ndonge tabhogonawo kuita zvataitawo. Ini gore rino kana pari paNharira tikutoda field day. Nharira izvozvo takatoisa lime tikatoroma, tangomirira kuti kupera kwemwedzi uno takutoisa plant paNharira takutodzvara. Saka ndaikumbirisa kana pane zvandasiya patimu yangu mondiwedzerawo. Inini ndaifunga kuti kurima hakuzi kungorima zidhandanda remunda kana kuti 50 hectares tobva tati tarima. Zvinonzi rima padiki uko pakuru. Inini kukaroi kwandinorima ndiri wemadhumeni iko zvinezvi vari kuti munogona kurima kubva pa30 hectares zvichidzika pamwe. Ende vakazviona kuti vanhu tainyepera kuti tikurima ma100 hectares haurimi 100 hectares. Vanogara kumushando funga unoziva kuti patinorima 5 hectares, 5 hectares tikadzifidha tinowana 5 ton or more per hectare. Saka paNharira chete gore rino veNharira totoda 25 tons. Chero zvikanzi zuva robuda nekupi 25 tons todzida paNharira. Toenda Mash Best. Mash Best tikuuya fertilizer yekutangisa mwaka tikukupai. Kana nditi Mash Best ndikubatanidza kusvika mhondoro. Ina handisati hangu ndanyatsoziva kuti miganhu yenyu yakamira sei. But inini kana kuri kuZANU-PF toziva kuti Mash Best inobvawo kusvika kupi? Saka handina hangu zvakawanda zvokunyanya kutaura. Ndofunga munogona kutibatsira kuti zvichida inini ndakapfeka pa30 hectares. Zvichidawo imi kwenyu munogona kuti isusu tikawana zvikwanisiro toda kurima mahectares akati tobatsirana.
Zvakwamurwa nababa maita henyu. No, Tender Director, ndofunga tese tiri kungozvinzwira kuti we expect kuita zvinhu zvinoshamisa zvihombe kupfuura zvihombe saizvozvo. I just wanted to add a bit zvataurwa naDirector of Education tisati taisa open and answer segment. Saka kana ndisati ndavhura meeting saizvozvo. Takaenda kuNorton, chokwadi kuti kuchikoro kwedu kune space yakati kurei. Space iyoyo underutilize kuri kutoitika kuri kutoaffectika outlook yechikoro. You see, because munhu achiapproacha anotanga kuona garden. Kana tese patapinda murodhi uno ndofunga mangozviona kuti handofunga patiri kuenda ndeapa. Muchingoona outlook iri panze. So kuNorton the biggest challenge kuti tiite horticulture kuda kuti kuiswe magetsi. And magetsi ayo, I was talking na engineer Maraire vachitaura kuti kurudiwa in the range of about 3,000. So isusu ndisu vanhu vacho, ndisu St. John yacho. Toda kuti isusu tikagona kubatsirana kuti agriculture patiri kuenda apo. Ndachitaura na chairman ndichiti, do you know if we could just do 1 hectare yema potatoes, we could harvest close to 20,000. 3,000 yatiri kutaura tinogona kuiwana tikatodzorera kwatatora mari tikatoita kuti chikoro chedu chiende kumberi. Even outlook yechikoro inoimprove pakatanga kumaintainwa zvakanaka. So da kuti patiri pameeting ino yanhasi ichocho tinofanira kubva pana paDirector Education tawirirana kuti our first protocol kuNorton ndeyekukubatsirai kuti outlook yechikoro chenyu as agriculture tauya kuzokubatsirai kuita sei kuchiita sprouse up. Izvozvo I think zvinotibatsira kuti even enrollment yamamuchitaura even community itange kuappreciate kuti no mapostori aya vanenge vachinja manzi vanenge vakuziva zvavari kuita sei zvavari kuita. Pamwe pacho like I was telling baba Gwashiro kuti handifunga kuti zvakaoma kuti mungoita plan yekuti vanhu vangoenda vachidiridza vachigadzirawo maflower beds kungoti pangove neoutlook pasangoita kunge pari deserted. Izvozvo zvinogona kuita kuti progress yenyu ite futi irambe ichidzoka kumashure. Thank you chairman. Ndanzwa muchitaura nyaya yemari. Mari inoda zveshuwa, inoda monitoring iri serious and panodiwa transparency right from kwabva mari kusvika kwairi kuita sei kwairi kuenda. Yedu isu hatizofanira kuzonyatsotarisa kwayapfuurira because zvinonzi ukapana left usatarise na right. Ndizvo. So isusu our part is to make sure kuti FDP is financed. I think izvozvo ndo zvinofanira kuita our biggest homework. Manzwa director achitaura kuti we want to do at least 30 hectares. But hatitoda kuconcentrate nechibage chete sezvandataura. Kune ma-small grains akawanda, ana zviyo, mapfunde, vanonzi munga. Zvimwewo zvatinokwanisa kuita kuma-provinces kwatiri. So nenji expect kuti baba Chodza kana madzokera kupfungwe. Imimi ndimi endai muno identify. Kunoitika panonyatsorimika mapfunde paipai motitaurira nekukatsira and also mobilize vanhu kupi ikoko. Manzwa chairman vataura kuti we have an administrator, which means zvinhu zvedu zvese must be central. Ndizvo. So mari dzatoda kuraise this time around, chairman, through you. Yes. Toda kuti kuprovince kwenyu ikoko mari yamunenge maunganidza ngaiuye through the administrator. The administrator na treasurer voita work hand in hand vachitambidzana mari so that transparency yamamuchitaura pagrupu pakangonzi Harare province kwakabva inofanira kungoti nyangwe naadministrator anofanira kungoti nyama yema$30 isaite kunge zvaitika apa kuti handisati treasurer kuti handisati ndakuziva zvataurika pakazara vanhu umwe munhu anenge atomiskota kuti saka ndofunga pane zviri kuitika nemari sei treasurer vanonoka kuziva chi zviri kuitika. So we want to put that system kuti Harare province provincial leader mutoripo whatever mari iri kuuya kuagriculture ngaiuye through the normal system inouya nemari. Treasurer agriculture kana ichizotora mari ngavatore mari kwainenge yaenda kwairi safe. Kwete kwatiri kuona tese kuti no kwapinda chi 2,000 okwapinda $100. I think izvozvo zvinenge zviri safe for everyone. Ndizvo ndichadzoka kwamuri director ndiri kungoita ponda
issues aita se araiswa vanhu vachitaura saizvozvo. So I think patawa I want to open the meeting before I give floor to you, Chief Coordinator. No, convener, you are now right on the track. So, meeting chairman. Thank you. So inini ndichaita ndoda kuti munhu wese ane mubvunzo, maybe director handisi kuzokubvumira imimi kuti mutange kubvunza. I'm sorry. Kuna zvazi kuna chairman. Ndatungoda kukumbira kuti mataura nyaya transparency. Thank you very much. Tokumbirawo kuti muma assemblies muposte either muposta my account numbers kuti vanoda kubhadhara tithe yavo straight to the bank. Muposta my account numbers. Munhu anenge akuzongono producer kuna pastor kuti kana kuna treasurer kuti ndakabhadhara tithe yangu. This is my proof of payment. Mazano zvinhu zvandakastereki zvese zvinongodzoka kuti pakabhadharwa mari yakati. Saka munhu anenge aine proof of payment. That was my contribution. Then also pane panandakanganwa pa meeting yataita pasi takwanisa kuraisa $216 yandichapa kuna sister Tariro today ndichitira nyaya yekuti zvaitika panhasi at least zvoenda towards the costs. Saka I'm going to hand it over to her as well. Thank you very much. Yabhadhara zvikwereti zvese retiri 216 ainabhadhara zvikwereti zvese asi iringonobatawo mbijana ngoti kusazonyanyisa. Thank you. Right, ndivhure musangano nditi vane mubvunzo yavo tingoita about a brief 10 or so minutes question and answer, and then ndozoita hand over to you, sir. Pane vane mubvunzo here? Hallelujah. Ina ndamubvunzo nautanga kukwasa baba Irini ameno konfina time yetu mani. Varemekedzwa kare. Yes. O protocol review. Reserve that is here, but then what we all protocol must be reserved. Take kuyo tichaenda kwese kunomarisana nasizima tisangati chingopinda emundima tikakakakanya tikadededede para pakatika vhika pera. Thank you. Kaimidzi munotokondora time called winner. Thank you. Ndotenda. Ndandine point yakaita kuraisawo in support for this program. Kumamisha tine zvinhu zviri kufandwa negovernment. Ndandichikumbira support kubva kwamuri inoita access yekuti kana tine munda toenda through kuna farming system domain direct. Tine munda wedu une hectares akati towana access yekupiwa zvinhu zvoshanda kumunda kwedu uri sewe church. Izvozvo mukatibatsira kudaro zvinhu zvinorerutsa kazhinji basa redu kumaprovinsi. Ndatenda. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndachida kutsigira zvambotaurwa nachairman but ndachida kuti pane zvimwe zvisina kuzonyatsonzi jekesei pamwe ndakutingonzwawo kana vanga vari padhuze nevangu vachihumana but handina kuti handisi kutaura kuti vapi. Pane pasina kunyatsoitwa clear kuti mari kana like handiti Harare province handi ndizvozvo zviri kuedza kutaura kuti toti paya marequest kana kuti $30 handi ndizvozvo $30 iyaya since pataurwa futi kunzi sister Tari basa ravo richiri nani handi ndizvozvo mari haichaende kuindividual yakumunhu wese kana iri mari yeagriculture hanzi yakuenda kuna admin.
but kana mari yakuna admin zvakureva kuti panoitwa kana akaunti yekuti Harare province ani ndizvozvo $30 enyu anenge akanyorwa. Imimi vekuagriculture munotoziva kuti kuna admin tine 1000 yedu. Kana mukadaona notora kana notenga fertilizer kana since paringotaurwa nyaya yetransparency ani ndizvozvo munotoitawo futi requisition imari yenyu ingobvisa yenyu muhomwe muchisa but munotoenda futi kuna FDP kuti mari yatakakupai 30 but tiri kuda futi kunotenga fertilizer because treasurer atotaura akunyadzisai atoti hatitotomboziva kuti mari yacho iri kupi kana saka zvikutoreva kuti sezvataura kuti vamwe vanhu vanenge vakufunga kuti saka mari pane akaidya here pane yakaita sei nokuti mari yaifanira ichingobatwa kupi natreasurer. Saka pane zvino mari ikaenda kuna admin kutongovhunzwa kuti naye admin Harare province ine ma-US dollar mangani anofanira ngatongoziva at the end kuti Harare province ine 1000. Ameno pamwe chairman pamwe havana kunyatsozvijekesa because vachazoita confusion kuti pamwe tichazoendesa kana kuti tichazoti zvangoreva kuti kana tiri pameeting pakadai so munhu angobvunzwa nzi mari iripo imari ndengoti iripo already patoratidza kuti maybe pane mari yakakolektwa isina kusvika kuna treasurer plus treasurer kana angadai angovharavharawo hake so treasurer ati ndizvozvo kungoti pane mari ichiri muroad noti kuti handisi kutoziva zvakutoreva kuti haisi kutozikanwa kana yakazomboshanda manje pamwe imwe mari church mari yese inobviswa nemwana wechechi pamusoro ibaba ndizvo imari yechurch whether imari yechema whether imari yechi it has to be accountable for. Muri panzwisisa mari inobviswa nemwana wechechi wemumagemens to the last cent kuno kwakudiwa receipt rinototi receipt tazotenga hupfu $5 hakuswe kuti aiwa ndazowana hupfu hwakachipa but vakanganwa ndipa receipt any cent zvakureva kuti mari yese yanzi yakuenda kuna admin mari yese chero mukaita contribution kana yakaita sei yese admin anotongoziva kuti kana iri Harare province ine mari yakati asi tichazowapa mari yacho. Ameno ni apostle ameno manzwira ndaita zvavakaita vakakumbira kare kudare kwamuri ino vakuru vechechi kuti tida kugadzirawo akaunti yatinovhura inonziyo akaunti yeagriculture ndobva maivhura muchibetserwa namedhemu Bako ndobva mawana mavhura akaunti yenyu ine masignatories amunofanira kutaura ikoko munofanira kuudza vanhu kuti masignatories ndiani imomo ndo nemari yamanga muchitaura kuti masara 140 something kunyeba handifunge kuti apostle pangava nenid yekuvhara that account inoda kuti irambe iripo. Apostle zvaari kutaura kuedza kutaura kuti akaunti iyoyo iripo mari ngadzive centralized zvichireva zvataurwa futi namedhemu Bako kuti iyo nehanzvadzi yangu kuti kana munhu nemunhu zvatakaita sokuti ini ndiri pano ndongova nenhamba dzamabhisa dzekukeshi ndotumira 10% yangu yepoya kana $10 izvozvo tinoda kuedza munoziva mapolicies atiri kuita panapa tiri kutogadzira mapolicies echechi ekuti bishop vachazenga vaakuya kuzotora chechi inei varege kuva mugumaguma varege kuva mungwavhingwavhi varege kuva mubora ngoma handozvo here tiri kugadzira document richamanija vanhu vachauya mushure mani medicines handiti kuona zvafanira zvandakaita kutendereza now I'm 60 years old mukandiudza kuti ngatiite zveclimate change ndona kuudza kuti kana makatarisa mufungwa kuti ndichaita here dzimwe fomadzi chandinosoregera kuidza moto chii ine handisina mazuva akawanda panyika but we prepare the climate change for the next coming generation. So ndanga ndichionzwa zvikuti vanhu apostle kuti akaunti ye inogona kunge iripo but chikumbiro chevanhu vese vari panapa netransparent yatiri kuona iri kuitwa nachairman Chwara inogona kunge tisina kubvira tamboiona muupenyu hwedu
zvanga zvakanaka kuti chairman Chiwara being the FDP chairman zvinoda kuti vari kumanager finance and development maportfolios edu ose vange vari accounted for and vari munhu ane signature iripo kuitira kuti kana dai agriculture munogona ngoronga muri 3 pakuwirirana kwenyu vakudzwirai tsitsi kuti imi matezvara vandori kumarondera kutaura kuti handiende kana sina mari kuniko kunochema chete kuti mukwanise kuvhara atezvara toende ndokumabhururu enyu munochigara nawo miti pakuchairana kwenyu motora mari yecheche isingafa yakauya ndakazviona ini pabudiro zvakaitika munhu akapiwa mari yechechi ndobva avhara mapurisa ndobva atiza bva enda izvo South Africa. South Africa hana kusungupinda muchechi akabva sungupinda mubhawa kuno kumari yechechi kuti ikwanise kuti vanhu vakamupa mari vachiwirirana paushamwari hwavo vaise mari muakaunti yechechi hapana. Saka apostles ndo zvavari kutaura exactly ndonga muna kunyatsonzwa zvavataura bozi vataura vakamira chairman vanofanirwa kuti vange vachiziva plus vanhu zvakanaka kuti iye zvino izvi tatenge tichitozvitaura kuti iye zvino izvi hapasina time yekuti ininika ndichazotaura hapasina time yekutaura bozi ndangogara ndichingotaura pamwe chete tibatsirana kuti ngatigadzire marisiti ekuti fana zvakaita iko zvino izvi kana tichinge tachema tikakumbira kuti veduwe tiri kukumbirawo madhora eagriculture paassembly pega pega ngapave invoice book and I'm not receipt book inorisita mari yekuagriculture handizo here yongobvako mari yeagriculture ichinanga direct kuenda straight kunopinda maakaundi echi akwete FDP nokuti imwe mari hamuna kunzwa zvataura nachairman toda kuti muteererese muprofita Isaiah 5 number 13 verse mukati inoti vanhu vangu vapinda muutapa nemhaka yekusaziva vapera kufa. Machechi ese ane vanhu vanoenda kumabasa chaiwo but havana njere dzekumboshandisa njere dzekugara pasi kuronga kuti iyo chechi ino nhasi mangwana achazinga akaita sei noti chiprofita chekuti atete vairwara achizvo chatiri kutsvaga kusenjoni isusu hatitaura nyaya yatete vakafa vasina kuroorwa isusu tinotaura nyaya yasisiri ari pano kuti aroorwe. Saka tikatora makore tichitaura zvemunhu akafa asina kuroorwa mopa mhaka munhu akarara isi tine mutumbi inonzi anaofa wanaka. What does it mean? We don't talk about vanhu vakafa, they are already dead. Vakatozorora vapenyu ndovarida kudya ndo St John tinotaura nyaya yevanhu varipo vakatarisa kwavari kuenda kuguva ravakatarisa kwete kutarisa kuguva remunhu akafa. Saka akaunti iyoyo mari ikasongopinda bhozi mari iri kutaurwa naAchiwara hati mazwa statement yavataura cotimers vati ivo zvino mangwana kusvika mangwana mukaenda imimi munosongosvika fertilizer yakakwira kupfuura price yanhasi. Zvino mari yenyu iyoyo kana yaramba yakarara irimo munozoita sei? Takusenzesa the word gimmick takohwa kachivaka muda kunzi good boy rene GMP muchipiwa marara anonzi mabhoni. Amerika muchiteerera vanhu vanenge vachitaura isu tinoteerera. Muda kunzi good boy rekungotora kotoni yese mungopa zvenyu makotuko ko kana vana vechechi vabhadhara US dollars hanzi musazoakonvheta kuti tumira mabhondi handizvo zvere US acho anoenda kupi? Motora US mokonokanda munosoro akaundi marika inofanira kuti vakomana vakatomara anoziva kana zvefinance. How do you play with a dollar to become $10? That one can be done even hausi good boy mazuva ano mari haingoiswa yese mubank. Raise some bank for the purpose of transparency organization change one. But mari inoiri hard cash yakanaka kuti itambwe nevanhu vanoziva zvemari. Ndosaka takabvisa vanhu vasingazive zvemari tichiisa vanhu vanoziva zvemari. Vanoziva zvehondo takatoisa kusecurity handizvo zvere. Saka hatizoda munhu akafunda ticha kuti aende kugedhi hatidi. Kugedhi ngakuenda vakomana jamba nasunza masimbi unovasunza masimbi tokuisa kugedhi kwangobata ballpen ukapfeka magirasi education tokuisa muoffice. We don't debate about that. So mari iyo akaunti iyo inofanira kufitwa inofanira kufitwa neFDP. Mari yese ngaende nowira kuFDP
but inofanira kunopinda itozikanwa kuti mari iyo ida kuiswa musefa kubasa kuofisi. Mari yemarara yetinee toiziva kuti marara andiyozvo here inofanira kupinda maakaunti.